Ma mbana nyaka naka kwa muri mose, vana wama kumbozozi kwa muri, tikuu sana na nasi, msue shondo, msua ten mei, ili shondo, yechi ilayu. Mazwi anotikoka kuna matamari, mambana ni anu tunumatona kuna pisarema 91, kubapa besia 1, anotikio. Uyo anogara panjumbo yoku wanda, yoku msoro soro, acha zorora mvuri uwa masimba ose. Jichati kwa msoro pa Jehovah, ndiye utiziro wangu, ndiye dare yangu. Mari wangu watino vimbanae, jiropazo acha kuponesa pa ugombe omtei, na pa denda rinouraya. Acha fukiza ane minega yake, uye acha wana utiziro pasika mapapiro ake, kutendeka kwake, kuchawa nho yako, neshingo yako. Amen. Mungu utangisa, service yedu Yesu Varanasi, tino sangana pa mwimbi 160 zira. Noti dombora kare kare, matembo ni waini, gande vande mamuri, niponi sipe pariri, pasimbaro kuipa, ne mosha ya jibata. Dombo ora kare kare mate muri wai inini ndanji bande mamo parwe dipo niswe pami dari rai pase mai malo kui parwe Tinona mata baba wedu ndiyo mkuwa baba
yatinonzwa zvamunotsvaga nezvamunoda maringe neupenyu hwedu. Titaurai nesu Mwari kuti tidzidzise zvamunoda mukati meservisi ino. Tinokunamatai Kristu mukati menguva ino, tichiziva kumanikidzwa kwatiri kusangana napo Baba, nekuda kwedenda Mwari wamasimba ose riri kutekeshera pasi rose uye richitora upenyu hwavazhinji. Ratinoshayiwa Mwari kunyange nesolusheni kwariri, asi tinonamata tichitarira kwamuri kuti mi Mwari hamuzotisiye tichiparara, asi muchatirangarira uye muchatisunungura nekutidzikinura. Tinonamata Baba wedu mukati menguva ino kuti Baba tichitungamirirai patinotanga sevisi ino kusvika tichinopedza. Tirikunamata iti muzita raBaba, reMwanakomana neremweya woutsvene. Amen. Tinoda tiverenge shoko raMwari ratiri kuda kugoverana mukati mezuva ranhasi, ratiri kutora kubhuku ramapisarema 42 vhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 5. Tichazoverenga kekare shoko raMwari kubva kuna 1 Samuel 23 kubva pavhesi 14b tojamba kuenda pavhesi 21 tichinoguma pavhesi ya 29. Tichaverenga kuna mapisarema 42 kubva pavhesi ya 1 inoti iyo: senondo inotokwairira hova dzemvura, saizvozvo mweya wangu unokutakwairirai imi Mwari. Mweya wangu une nyota kuna Mwari, nyota yaMwari mupenyu. Ndingaenda riniko kunosangana naMwari? Misodzi yangu yanga iri zvokudya zvangu masikati nousiku. Asi zuva rose vanhu vanoti kwandiri, Mwari wako aripiko? Ndinorangarira zvinhu izvi pandinodurura mweya wangu, mafambiro andakaita navazhinji ndichitungamirira mudungwe wavanhu kuimba yaMwari, nokupembera nomufaro uye nekuonga pakati pavazhinji pamutambo. Wakasuwireiko nhai mweya wangu? Unotambudzwa nei mukati mangu? Isa tariro yako muna Mwari, nokuti ndichamurumbidzazve muponese wangu naMwari wangu. Amen. Ndichaverenga shoko redu rechipiri kubva kuna Samueri wekutanga pachapter 23 vhesi ya 14b ndozojamba kuenda pavhesi ya 21. Pavhesi ya 14 panoti ipo mubhaibheri rechirungu: day after day so said for him, but God did not give David unto his hands. While David was at Horesh in the desert of Zipha, he learned that Saul had come out to take his life. Saul replied, the Lord bless your concern for me. Go and make further preparations. Find out where David usually goes and who has seen him there. They tell me he is very crafty. Find out about all the hiding places he uses and come back to me with definite information. When I will go with you, if he is in the area, I will track him down among all the clans of Judah. So they set out and went to Zipha and ahead of Saul. Now David and his men were in desert of Moab and Araba, south of Jeshimon. Saul and his men began to search, and when David was told about it, he went down to the rock and stayed in the desert of Moab. When Saul heard this, he went to the desert of Moab in pursuit of David. Saul was going along one side of the mountain, and David and his men were on the other side, hurrying to get away from Saul. As Saul and his forces were chasing in on David,
and his men to capture him. A messenger came to Saul saying, "Come quickly, the Philistines are raiding the land." Then Saul broke off his pursuit of David and went to meet the Philistines. That is why they call this place Sela Hamakeloko. And David went up from there and lived in the strongholds of En Gedi. Amen. Kuba pandima ya taverenga katine zvara nhasi. Ndinoda kugoverana nevadikani pa nemusoro wezvara nhasi wandiri kuda kudaidzaini kuti iwo Jehovha ndiye ruvando rwedu. Jehovha ndiye ruvando rwedu. Pandiri kuda kunyanya kuzembera kubva pandima yataverenga kuna mapisarema 42 pari kutaurwa nemuranda wamwari Dhavhidhi munyori wapisarema achiti mweya wangu unondokwairira imi Mwari. Asi nhasi ndinoda kunyanya kuzembera pane fananidzo yaanopa achitsanangura kuti mweya wake unondokwairira Mwari sekufanana nemhuka inonzi nhondo kana kuti ndiye pachirungu. Ndoda kuongorora mhuka iyi patinoda kudzidza kubva kwairi kuti Dhavhidhi paari kuti mweya wangu unokudokwairirai senondo, ndiri kutarisa kuti mhuka iyi inonzi nhondo imhuka iri vulnerable kana kuti inogona kuparadzwa neshumba. Zvairi mhuka inogona kuva neupenyu huri panjodzi kana shumba ichinge ichivhima. Sedzimwe mhuka dzose shumba inovhima kana kuti inorondedza mhuka yainenge yatageta kuda kubata. Saka na shumba ichinge yatageta kuda kubata mhuka yainoda kubata inoramba ichiitevera kusvika yaibata. Asi pamweni pacho mhuka inogona kubuda kana kuti kubva panzvimbo yainooneka. Asi shumba ine kugona mairi kwekuramba ichirondedza mhuka yayatageta kuti ibate kuburikidza nekufembedza. Saka ndiri kuti inini kwatiri vadikani, pari kunzi naDhavhidhi mweya wangu unondokwairira ruvapo rwenyu senondo. Dhavhidhi ari kucherechedza kuti kana nondo ichinge iri paground kana kuti ichinge iri panooneka inogona kufembedzwa neshumba ikabatwa, uye kubatwa kwayo kunoreva kuparara kweupenyu hwayo. Saka kureva kuti nondo haisi safe kana kuti mhuka dzese hadzisi safe kana dziri paground. Asi pano tinodzidza tikare kuti kana nondo ichinge yapinda mumvura kana ichinge yamhanya neupenyu hwayo ikangowana pane mvura, kureva kuti kana yapinda mumvura shumba haisisina kugona mairi kuti ifembedze kwaenda nondo, haichagoni kutreseka painenge iri. Saka nondo iri safe kana kuti ine security kana yapinda mumvura. Shoko raMwari robva ratidzidzisa zvakanaka. Robva rataura kuti Jesu ndiye mvura yeupenyu. Ndizvo nondo inondokwairira hova dzemvura kuti ive yakachengeteka. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti tarira uone nhamo kune wenyika, nokuti Satani unozvova seshumba achitsvaka waangaparadze. Saka kureva kuti Satani anotsvaga kuparadza upenyu hwevana vaMwari, anotsvaga kuparadza kunyange neuraramo hwavo. Asi paanorondedza, paanofembedza upenyu hwavo, ndiri kuda kutora kuti Satani kana kuti shumba inounza matreats kana kuti inotyisidzira. Haikotyisidzira
wakadirwa vanhu vari kufa kana zvakanga zvisina kujairika kuti vanhu vanongofa vakawanda kuva imwe chete asi mazuva ano vanhu vari kufa saka tiupenyu hwedu vazhinji tiri kurarama tiri kutya rufu uye rufu ruchitoripo zvechokwadi tiri kurarama mukati maupenyu hwedu tichitya uye tichityisidzirwa nezvirwere zvakasiyana siyana zvinoronda nekutsvaga kuparadza upenyu hwedu pamwe pacho zvimwe zvirwere zvachona zvinodaidzwa kuti zvirwere zviri hereditari kana kuti zvimwe zvacho zvinotevera dzinza zvimwe zvacho zvinotevera ropa kureva kuti satani anogona kufembedza achitevera ropa zvirwere zvikatiwira nendaka mhuri dzatakaberekwa madziri pamwe nemumwe mweya chaiyo inotiteverera mukati meupenyu hwedu inoramba kudiriro yeupenyu hwedu satani anoramba achitironda mweya yakaipa namadhimoni akasiyana siyana achida kuparadza upenyu hwedu tinoteverwa kekare nechimwe chinhu chinotityisidzira tureti yandida kutaura nezvayo inonzi guilty conscience kana kuti kuzvipa mhosva kana tiri kutaura nyaya yekuzvipa mhosva tiri kutaura kuti munhu waita chivi munhu wakanganisa achinge akanganisa mukati mepfungwa dzake munoramba muine mutandaro wekuti ndatadza saka kazhinji kazhinji mukati mekurarama kana munhu akange atadza vamwe vanoedza kuvharidzira zviri zvavo vamwe vanoedza kukabvira kuti zvisaita se zvisaonekwa navanhu tinorangarira kunyange naadhamu naevha nezuva ravakatadzira mwari vari mugadheni reEdheni vakazvifukidzira namashizha kuti vavharidzire asi havana kuziva kuti mezha yavari kutora iri temporari haigoni kufukidzira zvivi zvavo haigoni kunyange nekubvisa pfungwa yekuti tatadza ndiri kutarisa mukati meupenyu hwedu kuti kune vamwe vanhu vasina zororo mukati mekurarama kwavo kune vanhu vasina zororo remwoyo kune vanhu vasina peace of mind nekuda kwezvivi zvavakaita nekuda kwezvavakatadza zvimwe mumakambani avanoshanda nekuda kwedzavakatsikisa anogara mukati mekurarama kwake munhu achitya vamwe vachona vakapara mhosva ndivo vavanozodaidzwa kunzi they are on the run vari kutiza asi vari kutsvagwa vari kuramba vachikondwa saka ndiri kuti kwatiri vana vamwari mukati mamangwanani ano satani anoramba achititeverera achitipomera mhaka achitipa mhosva iye mupomeri wevana vavanhu asi regai kuti akakomborerwa zvake munhu mangwanani ano anotora jehovha ovaita ruvando rwake otizira kuna jehovha onohwanja mavari nekuti vaya vanotizira kuna jehovha vanovanda mavari ndivo vaya vanotaurwa neshoko ramwari kuna maroma chapter 8 pavhesi ya1 kuti hakusisina kupiwa mhosva kuna avo vari muna kristu jesu kureva kuti munhu kunyange dai ari mutadzi munhu kudai aine zvivi zvaakaita zvinoramba zvichimutongesa mukati meupenyu hwake zvinoramba zvichimushayisa zororo
asipo inyaya yekusabeko kweareka ya Jehovha. Areka ya Jehovha kuva Juda yaimirira hwako hwaMwari. Chaiva chinhu chaibatika, chavaigona kunongedzera, chavaigona kuona, chaitaura kuti kana chiri pakati pavo, bhokisi rino rikange riri pakati pavo, vaitenda kuti Mwari wavo ari pakati pavo. Bhokisi rino raimirira presence yaMwari pakati pavo. Asi kubva kwebhokisi iroro kana chikwe areka iyoyo, vairiva kusunduruka kwaMwari kubva pakati pavo. Asi ndiri kufara kuti kunyange na Dhavhidhi panguva yaasiri pedyo neuvapo hwaMwari ari kucherechedza iye kuti mweya wangu unokudokwairai kunyange areka tisingaioni. Regai kuti vana vaMwari, patiri mukati menguva ino yelockdown, pane kazhinji patakajaira kuti tivanyatsonzwa kuti Mwari vari pakati pedu. Kana tichinge taenda kusvondo tikaona mufundisi, kana tichinge taona vaparidzi vachitiparidzira namagosa, uye kana tichinge tasangana nechirayiro chaishe, kana ndangopinda muimba yaMwari tinonzwa kuti ndina Mwari vari pedyo neni. Vamwe vanonzwa kuti Mwari wataramuka kubva kwavari nekuti zvimwe havana kupfeka mayunifomu vakajaira kuti vanopfeka. Asi kuda kuti nditi kwatiri vana vaMwari, uvapo hwaMwari hausi muzvinhu zvinooneka kana zvinobatika. Uvapo hwaMwari hunogara mukati medu. Sazvinotaura shoko raMwari, Paulo anoti hamuzivi here kuti muviri wenu itemberi yaMweya Mutsvene. Dai Mwari vakatiwanira nyasha kuti sevana vaMwari kunyange panguva ino tisiri kutenderwa kuungana tichinamata Mwari nekuda kwezvakatikomberedza. Asi dai isu pachedu tikaswedera pedyo naMwari tiri patinenge tiri mukati medzimba dzedu, tigare pedyo naMwari tigowana kuchengeteka pakakwana, nekuti Mwari havasi muzvinhu zvinooneka kana zvinobatika. Chimwe chinokonzera kuti vadhaute kuvapo kwaMwari pakati pavo, kunonoka kwaMwari waina Dhavhidhi kupindura kana kuunza dzikinuro kwavanhu. Panguva yavaitarisira kuti Mwari achavanunura, panguva yavaitarisira kuti Mwari achavaitira zvakanaka, asi Mwari anodhireya kuunza kusununguko kana kuti dhiribharenzi yavo. Zvoita sokunge Mwari wacho asipo. Ndiri kuti vana vaMwari dzimweni dzenguva pane patakanamata minamato, tikanamata kuna Mwari, saka tobvunza kuti Mwari wacho ari pipo, nekuti kunamata takanamata takanzwa kuti anonzwa minamato yavanhu, asi hatisi kuona kushanduka kwezvatiri kunamatira. Vamwe voti takapa kuna Mwari tikaudzwa kuti tinoropafadzwa, asi kuropafadzwa kwacho hakusi kubatika. Vamwe votaura kuti vamwe takashanda nesimba, takadzidziswa kuti if you work hard ukainvesta unokohwa pakuru. Asi zvese taita zvinoita sekunge zvinopikisana nezvatiri kuona. Asi ndoda kuti nditi kwatiri vana vaMwari, kunonoka kwaMwari kuita zvinhu hazvirevi kuti Mwari havapo. Vane zvavari kuita behind the scenes, mukukwana uye mukuzara kwenguva. Kana tikaramba takatendeka tiri pedyo navo tichidana kwavari, Mwari vanotiitira zvakanaka, Mwari vanotinopafadza. Ndinofarira mazwi anotaurwa naPaulo anoti kunyange tichiita setinopera kana takatariswa, asi mukati medu anoti inwardly we are being renewed. Saka panguva yevadikani mhinduro yaMwari ichiita sekunge inononoka, isu ngatirambe takatsunga mwoyo, nekuti Mwari vane zvavari kushanda, Mwari vane zvavari kuita muupenyu hwedu nemuupenyu hwenyika dzose. Ndinozofarira shoko raMwari kuna Mika chapter 7 pavhesi ya 7 na 8, inoti usafara iwe muvengi kana uchiwira pasi, nekuti musununguri wangu Jehovha wangu achandisimudza. Anoti tariro yangu iri kuna Jehovha. Mangwanani ano vana vaMwari ngatiise tariro yedu kuna Jehovha, iye wakataura mukati memangwanani ano kuti ndiye ruvando rwedu.
kunge yauye vakanga vaenda ma places of refugee pavaenda asi kuti kwese ikoko kwavaigona kuenda kana vapara mhosva kana auraya munhu achifanirwa kuurawa kwaigona kungourawa munhu chero aripo asi kuti kuna Kristu tine dziviriro yakakwana Satani paanoronda mhuri dzedu nezvirwere nezvakasiyana siyana zviri kutiretenda upenyu hwedu masikati mangwanani ano shoko ramwari riri kuti ngatitizirei kuna Jehovha iye ava ruvando rwedu muzita rababa mwanakomana namweya mutsvene amen tiinamata tinokutendai baba wedu mangwanani ano imi mwari matidzidzisa kuburikidza neshoko renyu rasvika pakati pedu mwari riri kutidzidzisa kuti mijehovha ndimi ruvando rwedu naizvozvo munotikokera kuti titizire kwamuri mwari pamhepo zhinji dzinoronda upenyu hwedu tinonamata baba vedu zvizhinji zvinotityisidzira zvizhinji zvinotsvaga kuparadza upenyu hwedu upenyu hwemhuri dzedu upenyu hwemabhizinesi edu mwari wekudenga zviri kurondedza kunyange nekuparadza kunyange nekereke yajesu asi tinosarudza mumangwanani ano baba vedu kutizira kwamuri kuvanda mamuri nekuti ndimo mune kuchengetwa kwedu kwakakwana uye kwakazara takutendai mwari tinotaura kuchengetedzwa kwevana venyu vose panguva ino mwari nekuwanzwa kwavo muvapo hwenyu hunoshamisa takunamatai kristu tiri muzita rababa remwanakomana neremweya woutsvene amen tichigadzirira mwoyo yedu kusangana patafura yaishe chirayiro chaishe ndichakumbira kuti tigoimba tese muimbi 152 anoti iye mudi womweya wangu ndotizira kwamuri mhepo inovhuvhuta ndiri pachamupupuri ndivanzei muponisi pana madutu ose nomusi wokupera gamuchirai mweya wangu stanza yechipi inoti handina mudziviri ndozembera kwamuri muregere kundisiya nditsigirwe nesimba ndinovimba kwamuri ndinoyamurwa nemi fukidzai musoro wangu namapapiro enyu ndinoda imi moga handidi chimwe chinhu munomutsa vakawa munorapa varwere makarurama imi mwari ini handina kururama ndizere zvakaipa asi imi mwari muzere noutsvene sitanza yekupedzisira inotiwo nyasha dzenyu izhinji dzokukunda kuipa ngadziyerere mandiri ndicheniswe pamwoyo sipitiro upenyu ndinoda kunwa iro dzirai mumwoyo wangu muyerere nanini amen mudiwo mweya wangu notizira hatiuye kutaura yenyu iyi ishe mune tsitsi tichivimba neruramo dzenyu asi nokuwanda kwetsitsi dzenyu hatina kufanira kunyange kunonga pfungwe pasi petaura yenyu asi muchiri ishe wakareyo anogara aine tsitsi nguva dzose naizvozvo ishe wengoni tipei kuti tidye nyama yomwanakomana wenyu jesu kristu anodikana nokunwa ropa rake kuti muviri yedu youtadzi icheniswe nemweya yedu ishambwe neropa rake rakakomba kuti tigogara maari nayewo matiri amen mwari samasimba baba wedu wokudenga netsitsi dzenyu makapa mwanakomana wenyu mumwe chete jesu kristu kuti atifire pamuchinjikwa mukutidzikinura akati nokuzvipira kwake kumwe chete kwaakaita kamwe chete akaita diramamba rezvitadzo zvapasi pose rizere rakakwana nerakakodzera akangotivambira chifundidziro chisingaperi chokufa kwake
unokosha. Akatirayira muvhangeri kakare. Tinzwei baba mune tsitsi tinokutetai. Muite kuti sechimiso chichene chomwanakomana wenyu, ponisi wedu Jesu Kristu. Isu tiri vadyidzani mumuviri neropa rake rakaropafadzwa, tichigamuchira izvi zvisikwa zvechingwa newaini. Ishe Jesu pausiku uya hwaakapanukirwa, akatora chingwa, akaonga, ndokuchimedura, akati, uyu ndiwo muviri wangu wamunomedurirwa imi, torai mudye kuti mundirangarire nazvo. Saizvozvowo vakazoti vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndicho chitenderano chitsva muroma rangu. Itai izvozvi kuti mundirangarire nazvo. Nokuti nguva dzose dzamunodya chingwa ichi nokunwira mukombe uyu munoparidza rufu rwaIshe kudzamara rachiuya. Amen. Vadikani na Kristu, tunoda kutora mukana uno kuti ndikukokei kutafura chene, tiri kunzvimbo dzakasiyana dzatiri, titore chingwa newaini. Regai ndikumbire kuti tiswedere pedyo netafura yaIshe. Uyu ndiwo muviri waShe wakamedurirwa iwe, tora udye uchirangara kuti Kristu vakafira iwe. Iri ndiro ropa raKristu rakadeurirwa isu, torai munwe muchirangara kuti Kristu vakafira imi. Amen. Tinamate. Zvino Mwari wougare vakadzosa mudzi mukuru wamakwai kuvakafa, ivo Ishe wedu Jesu Kristu, neropa rechitenderano chisingaperi ngavakukwanisei pazvinhu zvose zvakanaka kuti muite kuda kwake, ivo vachiita mukati menu zviya zvinofadza pamberi pavo, naJesu Kristu ngavave nokubwinya kusvikira kusingaperi. Amen. Nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari Baba nokuwadzana noMweya Mutsvene ngazvive nesu tose zvitichengete kubva zvino dzamara kuve kusingaperi. Amen. Mudiwo mweya wangu notizira notizira wangu